Hello guys. Masana sei muri Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chama-secret nama-confessions. Aiwa secret yatinaye kutanga. Imika ingogarai pasi, sit back and relax, tsvakai mapopcorn, muzviwire nyaya iri pano. Hi Auntie Glory, I'm a woman aged 28. Nyaya yangu haisi confession, asi ndiri kuda help. Sorry tete, nyaya yangu yakakurisa, asi ndichaita ndichigura. Ndakakura ndichirerwa namai guru vanova sisi vamai vangu. Takanga tichigara hedu kumamisha. Mai vangu vakashaya tichiri vadiki. Vakatisiya tiri 3 anova hanzvadzi yangu, kotevera ini, kopedzisira munin'ina wangu. Zvino kunonzi mai pavaigwara vakataura kuti mwana wekutanga achatorwa nasisi wekutanga, anotevera oinda kuna sisi vanotevera, anopedzisira oinda kuna sisi wokupedzisira. Vanova vana sisi vamama vangu nekuti mama vainge vane masisters 3, then kozouya 1 hanzvadzi yavo. So nyaya yandishungurudza yakamira so. Ndakakura zvangu ndiri kuna mai guru, asi ndaibatwa hangu zvakanaka. Mongozowo tete kuti kana vasiri vekubereka haungatarisiriwo 100%. Asi zvese zvaiva bo. Handina hangu kuzonyora form 4 sezvo ndakashayigwa mari yeschool fees. So ndakati beta ndimbobuda panzvimbo nditsvake basa. Handina kutana kuriwana, ndakariwana kumasvingo nevamwe misi. Ndakaenda paya tete zvenyu ndikanoshanda 2 weeks. Mari yacho yainge iri shoma. Ndakatsvakirwa rimwe basa nasisi vekwamainini ndichibva ndasiya basa. Ndaendako tete ndakatoshanda mwedzi 2 rainge riri remushopu ndichibva ndadzingwa. Ndakabva ndadzokera kumba ndikanogara. Ndakazotsvakirwa kumwe kuchinzi nderemushopu. Handizotauri kuti ndekupi nekuti ndingazikanwa. Sorry tete, regai ndimbokudzosirai kumashure. Ndashaya mari yekunyora. Ndaifambidzana nemumwe mukoma mujoni joni, asi akazodzoka kumusha akuita zvekufamba nezvimota tete. Takadanana zvekusvika pakunoona kumusha. Ndakaenda natete nemunin'ina wangu. Mukomana uyu akazondinyengedza umwe musi achibva andibisa umhandara. Pandakada kumutevera akandinyengetedza kuti sezvo wakauya kuzoona kumba, rega tigokutizisa nenzira kwayo. Ndakazoenda kumba ndaingovanza kuti ndisaonekwa kuti pane zvainge zvaitika. So ndakazodanwa namai vake vachindimboenda kumba kwavo ndinovaona. Ndakaenda tete. Ndaendako ndakasvika ndichiita mabasa ese anoitwa pamba semuroora. Kikiki regai ndiseke hangu. Mukomana akazouya akandirambira pamberi paamai vake nababa vake. Tete zvenyu ndakachema, ndakarwadzwa. Ndopandakaziva kuti ma1 atanga. Back to my story. Ndakawanirwa rimwe basa richinzi nderemushopu. Ndakaenda tete, ndakatoita pay forward cause ndainge ndisina mari. Ndichisvika wanikwe nderemumbawa. Tete, apa ndainge ndisina mari yekudzokera. Ndakashanda 4 days tete, ndakabva ndaramba basa nekuti ndakaona zvisingaiti kutengesa mumbawa. Apa ndichiri musikana, ndakapiwa mari ye4 days zangu. Zvino yaikwana kuenda kumba kwasisi vanova mwana wamai guru vangu kwandakakurira. Ndakaenda tete ndikanogara gore rose ndiriko. Ndipo pandakati nditsvake basa. Munongozivawo semusikana unenge uchida kungotengawo zvihembe netumwewo twakadaro. Ndakazorwana pamagrosa. Ndaishanda basa remumba panova pedo nemaraini ekumba kwasisi. Regai ndimbofema. Ndaishanda zvangu pamba apa. Taigara tiri 5. Vanova mbuya nevana vavo vakomana 2 nemuzukuru mukomana anova mwana wemwana komana wavo. Pavaviri vandareva tete ndakashanda zvakanaka pamba apa. Problem yakazouya muzukuru komana uyu. Tainge tiri vezera rimwe chete. Akandinyenga. Takatanga kufambidzana paya. Achiuya mumba madairara tichiita mutambo wakuru. Asi taidzivirira. So baba vemukomana ava vaingoti vakabuda kuenda kutown vaindivigira tunonaka nemari vaipota vachindipa. Asi ndisingazivi kuti kundipa tumari nekundivigira tunonaka kana vabuda kwaiva kundida. So nemukomana wangu taidanana zvedu. Takapedzisira tisachadziviriri. Mimba ndokubata. Ndakaudza mukomana kuti handina kutevera. Mukomana akatanga kujamuka tere. Akazonditsvakira mumwe mapirizi. Hanzi ndeyekubisa mimba. Akandipa 7 mapirizi ebrown. Ndakamwa ese mimba ndokuramba. So sisi vangu vaya kwandaigara vakarwara vakatumira mwana wavo kuti ndimbouya kumba kuzovaona mazuva mashoma. Ndakaudza mukomana wangu akati achazotevera kuzondiona kwasisi achindivigira mushonga wekubisa mimba. Musi wandakabva zibaba rake ranga risipo. Ndava kumba kwasisi ndakagara taifonerana nemukomana wangu kuti auye tironge kuti toita sei. Akatanga kuramba. Yo, Jesu. Akatanga kuramba. Akapedzisira andibloka. So tete baba ava vakazoti kosei wakabva usina kundiudza. Ndikati ndakangojumikana. Baba takagara mazuva
mimba ikati handivanziki. Ndakatanga kurutsa tete nekupfira-pfira kusvika sisi vandibvunza, ndikavaudza ndikati asi hakutiziriki nekuti mukomana ari kuramba. Sisi vakamufonera nefoni yavo akati achasvika asi hana kuuya. Ove mukomana wangu vakatanga kundinyenga pafoni. Ndikaudza sisi, zvino sisi vakati zvanaka, zvino mwana wavo akuramba mimba, chida baba vake mukurumidze kusangana navo mugovanyepera kuti mimba ndenyu. So panguva yacho ndainge ndine 22 years. Ndakaona zvakanaka tete nekuti baba ava vaivawo nemari. Ndakasvika pakufambidzana nababa tichisangana tichiita mutambo wevakuru. Ndakazobva ndavanyepera sekuudzwa kwandakaita nasisi kuti ndabata mimba, havana kuramba, vakangoti iri bho. So handizivi kuti ndiani akazondiona ndina baba akanoudza mukomana wangu akandipa mimba, akabva andi-unblocker ndokutanga kundituka kuti ribenzi hure ungandichinjanisai nababa wangu. Tete panguva yacho ndaisafunga zvakawanda nekuti mimba yainge ine 2 months. So nemukomana hatina kuzombotaura tete. Kubva musi wakandituka akabva andibloka zvekare. Ndakadana nababa vake kusvika ndaane 5 months. So baba vakatanga kuita manzwira kuti ndakamitiswa nemwana wavo uye vakaona dumbu rakura vakanditi iwe ukuti 5 months but kwavari inofanira kuva ine 4. Nei dumbu rako rakurisa. Sezvo baba vacho vanga vanzwa ndaibudana nemwana wavo, ndakabva ndaona kuti hapana zvichabuda. So kubva pandakadana nababa ava vaindipa mari ndichiichengeta. Ndoya ndakazotenga nayo preparation yemwana. Ndakazosiyana nawo tete kubva pa5 months kusvika ndapona. Zvino chinondishungurudza tete, mukomana uyu ndinotaura naye, mwana anoziva kuti ndewake, asi ari kuti wakaita benzi chairo. Chero mimba ndainge ndairamba wakazodananirei nababa vangu. Zvinovawo neni ndinozvishora zvikuru, mwana akuramba kuchengeta. Izvezvi mwana ane 6 years. Ndinondi kuti ngatitorese mwana Beth ari kuramba. Chero kuchengeta mwana ari kutichengeta wega. Zvino tete ndibvunziro wedare kuti ndomutoresa Beth nesenemu yangu here? Apa yandiri kushandisa histori yangu. Ndakatotorisawo bankuru vanova vakandichengeta. Ndichauya nemwe part 2. Please hide me. Right. Handizivi kuti sisterhood munoti kudini nesister yedu ai. In most cases kana pakaitika mimba unotozoona kuti girl child ndiye ari padisadvantage. Handimona kuti mwana anonzi mwana ndewamai, mwana anogara namama. To my little sisters who are listening, do you see something that is happening? Kuti pai pamunoita panoi muchitamba nevakomana zvichinakidza nechichi, anoita nhumbu ndiwe. Kana waita nhumbu vakomana vacho vanenge kasystem kekutiza ende unosara uri one. Kana wasara uri one, it means for the rest of your life you are going to be alone. Mwana anosara ari wamai, mwana unonzi ndewamai. The person who's going to be responsible for this baby is you. Handiti saka magirl child usakaterera. Vakomana ava vanokamwe kakunyengedza ende kana muchidanana kakutasa mazuva kudai anenge achitoita sekuti he's going to be here for the rest of their life. Next thing ukangoti I'm pregnant, disappear. I wish all my suppose ndoona kuti maviewers anotangira pa13, my 13-year-old girls, do not allow these boys to ruin your future. Because unenge unefi manje uchagoendepi? Kuuniversity kwacho uchaendepi? Wane mwana. Handiti saka I wish you the best, my little sisters and my little babies. Amwacho mutore vana vangu ma13 matova vana vangu zvomene zvandachembera. Alright, tete Glow makasimba here chitupa vigai. Follower wenyu nhasi ati ambobatika neyake yedomestic iri kumutenderedza brain. Zvimwewo may get advice kune vedare. Vatete nyangu yakamira yakadai so. Inini am one of those people who found love at a very young age. Kwakutoti pindikiti mumarriage. Kwete straight aiwa. Tiri imomo mukuchaya mapoto. Zvakaoma kani. Mari zao zeform 4 akazosara obuda indatoa mumba mangu. Pakubuda ndakapasa. Apa asi ndakanga ndisina kunyora maths. Ndichiti ndichazodzinyorerawo padzo dzega. Sezvo ndaisadzifarira. Fast forward ndakakumbira habi kudzosera kuchikoro kumaths kuti ndikanzi Hugo kana mwana wedu watange tave naye ave kucrash. Ini kwakuti pakanaka. Asi mwana uyu ave kucrash. Ndakati haufa. Kwakutanga kunzi pamuonde pamusasa uchanyora. Asi kuti when ndakanga ndisachaudza until umwe musi ndakazonzi aiwa ina handide mukadzi anoshanda, ndinoda housekeeper. Unofanirwa kugara pano taking care of the kids and I provide. My ambitions esa ndaiva nawo akakandwa mumvura akaerera. Ndikati tazviona. Habi munhu akaomera hake pachake asi ndaimbopiwa mari until ndisachapiwe chero cent.
I started complaining ndikanzi mari unoda yei zvese zviripo. Ini kwakuona kuti I need to make a plan because semukadzi pane twaunodawo chete. Fast forward again we had our second baby. Zvakabva zvachinyatsosungwa paumwe apa tete. Ndinokutaurirai you forget kuti padollar chaipo panani. Washington here kana kuti Hamilton. Nekuti hauchazive kuribata. Ndakazofunga kutanga ka small business kangu. Kwakutanga kuitawo tumari twangu. Kwakuzvitengera tuma nice twangu twevana vangu and even twakewo here and there. I don't discourage futi achiti hazvimbobudi but now ndakutsamwirwa nekupopoterwa. Kwanza ucontribute pano pamba you just spend your money. At least help out nekutengawo magrocery. Ini nchishandawo maproject. Zvinhu zvacho zvibalance. Kikitete munhu aiti anoda housekeeper zvekushanda no. Saka manje ndakufanira kuficha papi ini ndainzi ndisaite zvekutsvaka mari. Apa akada anongonditi ndikweretewo 40 mari ndichakupa. Asi kuzobvunza ndoisura muromo mumino ndichinzi haubatirwe chako. Haitodzoki zvekumhanya. Haitodzoki saka zviriko here nhai tete ndatenda. Right. Zvakaoma. Pane type yevarume noti inini ndinoprovide. I'm going to provide saka you can be a housewife, you can stay at home. But the most difficult thing is kusapuwa mari. Kana kuti mari yacho unogona kutoipiwa kudzipakata kudai. Ndipane munhu wadaitaura naye achiti hausi kunzwisisa. Mari ndinotoibata. Ndamusiva. Achoti mari ndinotoibata. Kadhi unenge uchitori naro rine $1,000 kana 2,000 kana 3,000 asi haisi yako. And you have to be accountable kuti $10 ndaite, $5 ndaite, $20 ndaite. Saka ndatusvika papoint yekuti you cannot even buy yourself clothes because kunenge kuchinzi kuesta mari. Kune vanhu vakadaro. Saka we are saying madzimai ngaagonewo kuzvimiririra. Ndodzoka zvepapoint yandakataura yakaitwa naDr. Nyauma vachiti zvikafamba zvakanaka varume tisu tinotanga. So now think of it. Kana uri murume uriwo uchatanga. Mukadzi wakaonesara achita sei? This whole business thing ndona sekuti guys kana kuri kuti makateera daddy namama kumba. We are not in a competition at all. If your wife achienda kubasa achinouyawo ne$5 haisi competition. Empower her kuti support her kuti aiwa you are doing very well. Akataura kuti inini I also had dreams. Do you know kuti vakadzi vane madreams also? As a human being antakakura chienda kuchikoro when I grew up I want to be a pilot. Chero zvakazoramba but ndanga ndine dream yangu handiti as a wife. Saka kana munhu akauyawo akati vedwe inini remember patinoroorana paya kazhinji kacho mukadzi anosiya zvese. Unenge uchigara uko une kabasa kako ikoko wosiya kabasa kako wosiya zvese wouya wozogara kumba nemurume. Hamusi kuona here kuti munhu ari kusiya she's leaving everything to start a new life. What you can do is just support her. Handiti right now muri kuona kuti baba ndiri kuona kama ka selfish vanopusha self. Vaitaza kana kupa mukadzi kana $1 zvino munhu akuita zvibusiness zvake kwakudzi ndipe 40 mari ndipe chi mai mwana just learn to anzi tambai mose mujairane. Mema kutoona chero mukaita ka 1,000 ngenyika ka 2,000 musamboti ufu kuti muti hanasi ndine mari bhozi kangozikana vanoishandisa. Asi ndiri kungodzoka pakuti my gentlemen let's empower our lives nekuti zvikafamba zvakanaka ndi munotanga. Kana matanga tozodii isu madzimai vana venyu makavadzidzisa malifestyle anodhura kudai. Tozotangira papi. Ende kazhinji kacho handimunoona kuti semaZimbabwe hatina malife policy yekunzi unonzi your family is going to get 5 million when you are gone and what. Handitika kana pakasara pane 5 million tinoziva kuti totangira apo. Panozoperawo 5 million hateta uko. Zvino panosara pasina kana pane pasina kana coffee. Ende vazhinji nyabudi kujoina police boss noti hamusikufa. Ibikani zvakaoma. Let's empower each other, let's support each other. Kubudirira kwangu kubudirira kwako. All right. Regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here. Hapana chinhu chinorwadza sekuti pavanhu unoitwa munhu asina basa. Zvinokuuraya self esteem yose. Kupera kuti wa. Chero pamafunctions kana uri murume vatete unoenda kunovhiswa mbudzi kana kutemeswa huni kana unotsvakiswa mvura. Vane mari vane matumbu anoratidza kuti anoguta vanenge vachingonongedza mango nemakiye mota. Vanenge vangori pamafoni. Imi ana mupini wasvotoka ndimi munenge muchifondoka nemabasa ose. Pasi pemoyo wangu painge pane kushushikana. Saka kuti ndive nechiremerera ndaizonotsvakawo mbashto dzekushandisa. Mbashto vatete dzekuti ndiverengwe pane vamwe. Ndakaenda kun'anga paya ndakanopiwa mushonga wekuti ndinotsenga kana pane chandinenge ndichida. Musi wekutanga ndakatsenga mushonga uyu ndiri mune imwe shop.
ine mukurumbira vaitengesa zvekudya. Ndichisvika kumba ndakanowana mumbodo mangu mune mari. Vatete mari yandisina kuba, mari yandisingazivi kuti yabvepi kana kuti yasvika sei mumwe mangu. Mari yausina kushandira vatete unoishandisa uyanga, unoitetena kunge benzi nokuti haikurwadze. Ndosaka muchiona vamwe vamunoti mbinga vari reckless nemari nekuti imwe mari haisi yekubudira siya. Vhiki ndainge ndapedza mari, kwaive kodiwa imwe mari. This time ndaizoenda kune rimwe bhengi hombe. Ndakatoenda ndine bhengi, kwete kuti ndainoba, aiwa, asi mari yaizoya kwandiri. Ndakati ndapinda mubhengi vatete, ndakavhura zipu rebhengi rangu, macrossbag aya evarume ariko. Mari yaipinda mubhegi mangu, ndega ndaitonza kuti mubhegi rangu rafutunuka kunge bharuma ririkufuridziwa mweya. Ndakabuda mubhengi, chero step yangu yachinja, ndichiziva kuti zvangu zvabhadhara. Ndakanuna senyama yehochi ine mafuta, ndakanuna kunge dohwe. Vatete ndiwo wakava muitiro wangu. Ndaingoona kuti kana mareserves oita senge odzikira, ndotsvaka kwekuenda ndombonomora mari, kuita ikukokota. Mutemo wacho waive kunzi ndisabira vanhu asi ndibire vamakambani. Mari haifi yakakwana ende haigutiwi. Chero nhasi ndikakupai saga remari, mari haifi yakakwana. Ndakazotagetawo rimwe zibhozwera raiva nemabhizinesi munharaunda yatainge tichigara. Vatete, kubva mutsvakurudzo dzandainge ndaita, ndainge ndanzwa kuti ane mari inogara musefa, asi dambudziko rokutanga nderekuti paive neano mazimbwa aidonha masiriri anodya chiguta. Chechipiri muzvinabhizinesi aiva nepfuti. Chechitatu paiva nemakamera pabasa, saka kusamakuba zvaive zvisingabudi. Asi ini ndaigonetsekana nei indaive ndaitirwa nyaya yakanaka. Ndaingotsenga mushonga wangu ndongonyepera kutaura nemuzvinabhizinesi uyu, asi ndichiziva reason chaiyo yandainge ndavinga yekumura mari. Ndakanobvunza kuti aitengesa huku dzechibhoyi here. Indaiziva hangu kuti atengese huku dzechibhoyi, anospecializa nemastock feeds. Bheke rangu ndakavhura zipu kuti mupinde mari yakati taizoita hafu hafu kusinda kwedhongi. Ndakaona kuti chikwama changu chanaka, ndikabva ndaoneka. Ndakasvika kumba ndokuona kuruza mani. Asi regai ndireure ndichiti mari iyi yokuba. Asi regai ndireure ndichiti mari yekuba zvakangwara haina chisvinu chayakaburitsa, chero bhara zvaro, chero kiti. Vatete ndaingodya nekumwa doro. Ndainge ndava nechitumbu zenene, chero rukanda rwainge rwaonekera kuti mvura inosvika. Handizivi pakafira metsi dzangu kuti ndakabira muzvinabhizinesi here, mushonga wanga woda kupanduka. Ndakatanga kunzwa kuti mumazino angu mune chinhu chinofamba, chinhu chinondiruma. Kuna dentist ndakaenda asi hapana chakaonekwa. Mazino angu akatanga kudonha 1-1 kunge mwana akadya zongororo. Vatete mazino achipera, rukonye rwakapindira nyama yekumatadza. Ndiri kudyiwa ndichifamba, izvezvi maronda acho ava kubudikira panze. Mumuromo nemhaka yekuti munorwadza, ndakubuda ropa nerourwa. Ndakagara ndakazvipfigira mumba nekuti zvandiri hazvisi kuita. Chandisiri kuziva ndechekuti ndakapandukirwa nemushonga here. Muzvinabhizinesi ndiye akagadzirisa mari yake kuzvifambira kuti ndione chandirwarisa chii hazvibatsiri, nekuti kuenda kwachiremba hunge uchiziva kuti unobatiswa ngenyi. Yo guys, vanhu vanobaimboregai zvekuba izvi. But now unfortunately ndipo uchionesa ndechekuti ukabata mushonga unenge wafura chironda. Zvino havachazivi kuti zvinhu zviri kukonzerwa ngenyi. Guys, panyika pane zvinhu zviri weird zviri kuitika. Right, tisati tapinda munyedu inotevera. Nhasi tine Zoom meeting yedu. Zvakaitika nezuro ndezvekuti it was our first time, saka takaita Zoom ye1 hour, but I think yakatipa 45 minutes. And people had a lot of things to say, but yakabva yakatiwa. Even prayer yacho yakangoitwa 2 minutes ndobva yatoti ga tichibva tatoburitswa out of this Zoom meeting. Saka nhasi tiri kuorganiza kuti tibhadhare Zoom so that we get 2 hours. Anditi, and I don't want to lie, pandakainvita pastor, I didn't know kuti vanhu vachauya. Saka ndakazoshamusika kuona maiwe vanhu vakawanda. Guys, I'm so speechless. Thank you so much for joining. And zvinhu zvakangonaka kuti timbospendawo 30 minutes or 40 minutes pashoko raMwari. Anditi munozongotiudzawo review. Anditi, but yesterday I know kuti the technicalities, papa ne-feedback, vanhu vasingamute mamaiki. Yo, hai. But nhasi tichagadzirisa nditi tomuta mamaiki edu. Tonyatsopiwanawo nguva vanhu vachinyora maproblems edu. Zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Guys, musarega kujoina Zoom meeting. Anditika, alright, regai tipinde munyaya inotevera.
Greetings, auntie. I'm a boy ane 21 years. This story is about my life. Pandaiva mudiki. I don't remember anything. Even my parents and chazivi. I only remember gogo wangu vakandirera. What I was told by my grandmother is that my parents died when I was some months old, and all relatives vakaramba kunditora, and gogo was the only one akanga ane moyo. Vakanditora vakagara neni. Gogo vangu vakanga vachitotamburawo, but she made sure kuti ndiri kuwana zvese zvandingada as a child nemari shoma yepension yavaiwana. Ndakaendeswa kuchikoro, but pandakasvika form 1 gogo vakabva vashaya. Ndakarohwadzwa tete. She was the only person I had known kubva ndiri mwana, munhu aindida semwana wake, but vakandisiya just like my parents. Pakavigwa gogo, ndanga ndakushaya kwekugara. Ndandakushaya kugara naye futi. Hama dzaisandida until umwe mukadzi so ahanzwawo tsitsi akanditora. We are not even close relatives, but vakanditora ndikanogara navo. Ndaivadaidza ndichiti mama, cause vana vavo were the same age neni. Ndakagara navo kwemakore kusvika nhasi, ndivo vandiri kugara navo. Vanhu vatoriwo nemari, but pandakasvika handi ndakagumira form 2 havana kuzondiendesa kuchikoro, but instead vakanditsvakira basa. Kana rikapera kana kuti vasingabhadhari ndaitsvakira rimwe. So I have been working kubva pavakanditora. Zvinhu zvose zvainge zviri bho. Vaiti kana vachitenga hembe dzevana vavo neniwo vainditengerawo. Ndaibatwawo semwana wepamba ipapo, but nekufamba kwenguva zvinhu change. Mufunge ndaiti ndikapiwa pay ndotengera munhu wese hembe, even boots negrocery ndaitenga. Currently ndakatanga kuudzwa kuti mhuri yakurisa, so zvakuda kuti utsvake kwekuenda unogara wega. Tete ndotangirawo pai, handina kana hama inondida. Ndanga ndati ndawanawo anondichengetawo achindibata semwana wake, but Satan haadi kundiona ndichifara. Kumba hakuchagariki ikoko. Ndinosvika ndichibva kubasa, ndosvika vanhu pasina ndautaura neni. Indiri munhu anofungisisa. Ndakagara pasi ndikaona kuti upenyu kana hwakaoma zvakadai ndodii. The only option yandakaona iri nani is to die, nekuti upenyu hwakazooma manje. Ndashaya zvekuita, chero kwekuenda handina. Mari yekuti nditsvake imba yekurenta handina. The pay handinowana kubasa ishoma, haitokwani, inopera transport. Kuti ndisiye basa racho hazviiti, cause hapana anoda kuemploya munhu asina chikoro seni. So pabasa pandiri ndatogara zvemakore, chero vachindipa mari shoma ndinoshingirira nekuti handina zvekuita. Ndonyaya yangu tete, handizivi ndodii, ndibatsirewo nemaadvice ekuti ndoita sei neupenyu. Kushaya vabereki vakaoma, sure ndanetseka. Right, this is a boy aged 21. Regai timbodzoka panyaya yekuti ari kuti he has no one. I understand that part kuti ari kuti he has no one, but guys, ndoona sekuti culture yedu yevatema inowanzoti mwana ngaagare kumba kusvika abva pamba nemuchato, but at some point you just have to grow up. Handisi yangu kuti munozviona sei. Kana kuri kuti mari haikwani, inofanira kwana, unototsvaga munhu wekushaya naye rent. Unotsvaga munhu wekushaya naye wogara, because vakaplaya part yavo vakakugara newe kusvika wane 21, which is a very good thing. Right now we are now an adult. Kana yanguva yekuenda, it's okay. Guys, let us not overstay our welcome. Let's also learn to respect vanhu. Kana munhu angoti haachakwanisi, ina ndowanzoforsa marelationships. Rega ndimbokuudzai nyaya yekuforsa marelationships. Rega nditoya kumwa mvura. A friend of mine once called me akati usaudza vanhu, but iwe rega ndikuudzei. Sorry mwegore manje. I think I won't post this video on TikTok because it will get me in trouble. Sorry mwegore manje. Ndainge ndiri muchipatara, ndainge ndarwara. I think ndakambotaura pekutanga pane mavideo andaimboposta ndichitaura kuti it was me and my sister with no one, people were minding their own business. Saka alright, I'm not afraid of anyone. Rega ndikuudzei nyaya sezvazviri zvakaitika. I'm not lying, guys. Vanhu mumbakoni vachaona video isori zveni zvakaitika manje. Saka rimwe gore ndakarwara, I think ndandiri form 6. Ndagwara paya. Ndarwara. Pamai vangu havapo, vaenda kupi? Kuna Zambezi. Kwani takakuriswa nasingle mother. Vaenda kuna Zambezi kunotsvaka hove. Saka vaitorawo nguva yakareba kutsvaka hove. Isusu tasarawo kumba, hatina kana chikafu, hatina chii, ndini nesister yangu paya. Ndarwara paya. Ndarwara kudaro. Nyaya yangu yandiri kuudzai inyaya yekuforsa marelationships. Ndarwara kudaro ndokubva ndazama kufamba kubva pataigara kuti ndosvika kuroad ndiende kuchipatara. Ndakatadza kufamba 200 meters. Gumbo rangu raive rakakura kudai. It was big. Ani mumagumbo remurera dai. It was big. Raita seblister kudai. Ndikazama kufamba kunosvikapo. Ndatadza tadzoka kumba. Saka sister yangu aimuka makuseni ose yandiburitsa panze. Ugezoenda kuchikoro.
ndoswera paya chadyiwa ndiani. Do you know kuti unosvika papoint yekuti unowanzara kusvika usachawenzara because kwakuri kugweri kotonhora ndika paanodzoka kumba ndo paanodzoka achindisa mumba gumbo rapenga ndo pandakazoenda kuchipatara. Mama ndopo vakadzoka vakaona gumbo rakura kudai. Mama ndinisa kuchipatara ndobva ndaitwa procedure, ndobva ndavatisiwa, ndobva ndaitwa operation, gumbo ndobva ragadzikwa. But at this point mari chiri kubhadhara chipatara hapana, like we were suffering. So Friday, that same Friday ndiri muchipatara ndokubva mama wangu abuda panze. Pawakabuda panze ndobvaona imwe hama yedu itori panze iri kutochema, kochii? Akati ningi ashaya. Saka ningi uyu ashaya ihama yedu, like a real close relative, right? Ndokubva chii paya tadi inyaya inondinesa kutaura Patrick, ndikudzai. Ndokubva mama wangu atotora foni ndokutoudza hama kuti vanhu havadi munhu ashaya. Nditika munhu ashaya paya. Ndokubva vanhu vaziva, because mama wangu achiri kuchipatara indichidini ndichiitwa procedure. This was Friday. Saturday zvikanzi ndo pane rufu, tikuenda pakufosa marelationships. Saturday zvika ndo pane rufu, ndokubva taenda. This is my father's side of the family. Saturday ndokubva tadipa zvika vanhu vari kuenda kurufu. Ndokubva mama atoti mukaitende kurufu. But remember I need kubva kuoperation the previous day. But ndiri kuziva kuti my family is going to be that side. My paternal family is going to be there. Tabva takwira tikabva taenda kumukoba. It was me, my sister, my mother namainini wangu tiri 4. Indiri form 6. I think my sister was form 2, form 3 there about. Saka ndo age difference yedu. Then mai wangu tasvika kurufu. Takangoti tichisvika tigara pasi. Hatina kuita 5 minutes. Inini ndiri kurwara. Anditika I last saw my father in I don't even know how many years. Tasvika paya tagara. Pasina 2 minutes ndakona mai wangu ari kuti handei. But ndiri kutoona kuti mudhu yachinja. Kochi! Ipapo mama pauri kuti handei handitiri kusumuka, ndasumuka nesister yangu tasumuka takuta kufamba namainini. Kumasure kwedu ndo pakauya sekuru wangu. Naika my father's father. Akava yakati Satan abaxotshe ezulwini lifuna ndla. Neshishona ndiri kuti Satan akadzingwa kudenga. Wana Satan vakadzingwa kudenga munodei pano. Takasumuka tikatanga kufamba vaichisunda. Do you know kuti kana if you say bad things to someone and it agara atova it's either it's flee or fight and it then munhu oramba achikusunda Jesu oramba achikusunda and it Satan akabva kudenga mukadzingwa kudenga mukudei padapa bye. Ndiri how old am I? 18, 19 there about. Do you know as a child, I want you guys to know, kune my parents akarambana. When you are raising your children, the effects that it has on children. I think I've said it before, kuti kana makarambana, can you just know kuti we have children and be civil for the sake of your children, not because vanatoda kuti vati baba namai vadadane. No, but I'm saying just be civil because vanhu vachafa, vanhu vachagraduata, vanhu vachachata. We have to meet each other every time. If I've ever seen vanhu vari bitter maZimbabweans are very bitter and vazhinji vanhu vakadivorsa. Unoona macomments anoita kuti haisi takadivorsa but ine mukadzi wangu hazvimboiti hatisangani. So at this point I want you to know kuti in me, you know, as you're growing up, you want to belong. No shit, ava ndo vekwedu. Zvino kana ukasvika kune vekwenyu vakatanga kuti muri vana Satan vakadzingwa kudenga. Mashoko yo are the same. This happened, I don't know how much, 20 something years ago. But even in my family, they say, uri muna singaregerere. No. Why are we rushing to forgiveness? Why don't we address this before we rush to forgiveness? Why should I forgive? Tisinga address how it made me feel. Ndikudzoka panyaya yekuforsa marelationships. Let us anditika ngatisaforsa marelationships. Anyway, takabva tanze endai vana Satan vakaxoshwa zulini. Saka he made sure kuti vakatisunda tichifamba tichibva tichienda. And I'm saying because I was a child, I've always longed to belong. Now when you get to a place where you belong and you're told kuti uri Satan, how does it make you feel as a child?
Anditika, right, my sister is there. I don't know what she was feeling, but I think I'll invite her so that she comes and tell you what she was feeling. Inini, right now, I don't know what I'm feeling, but one picture that stuck in my mind is my father was standing there. Vakanga vakamira vakapfeka bhachi ravo, I think it was a black or blue, navy blue jacket, vakapeta maoko, watching his father chase us. Okay, it's fine. As parents, it's okay, but why would you allow your father to send your children away? Anyway, vakaramba vakamira vakapeta maoko zvandakaita izvi vachiona drama unfolding. Sekuru vangu vakatisunda vakafamba nesu kunosvika tasvika pakombi. Remember, inini ndiri kubva kuoperation yanesuru. Handiti nuzuro chaicho ndakavatisiwa under the knife. Nhasi ndafosa kuti rega tinoona hama dzedu, nekuti hama dzedu tatisina chance yekudziona, you understand me, like papasina communication yekunzi tonoona hama dzenyu kuti vhakachai kana chichi. Handitika ukatowa uri baba vari kuya utoti rega ndinovaona. Stupid me. Tapinda mukombi. Patakapinda mukombi, my sister and I said nothing. My mother said nothing. Nobody said anything. Anditika tikapinda mukombi tikanyarara. Tata kunosvika kwataigara, mama ndokubva vaburuka. Vakati kuburuka. It was younger weekend. Isi tikati hatisi kuenda kumba, it's fine, rega tiende kuchechi. Taenda kuchechi ndokwa kuna sekuru, like, you know, my mother's family yaipindira kuchechi, yaipinda. Taenda, we were going to the same church na sekuru wangu handwa dzamai wangu. So tasvika takatoburuka. Patakaburuka kombi, I said nothing to my sister. We never said anything to each other. Because right now, we have so much pain. You know, pain yekunzini, ibva pano. Pain yekurambiwa, pain yekudzingiwa. We have so much pain. Me and her, we cannot face each other and talk about this. We kept quiet. Takaburuka mukombi, tikafamba, tikasvika kuchechi. Tisvika kuchechi takaona mayouth anga akamira panze. Sekuru vangu varipo. When I saw sekuru vangu, takachema. Why? Because it felt like, okay, so this is home. This is my uncle. This one loves us. Apana kataura neumwe. Takachema. Vakati komba it was sake. Kubva vachimbundira. You understand me? You know, when you are growing up, all you need, sorry guys, I'm going to cry. Oh, okay, all you need when you're growing, sometimes as a child, what you need is love. You don't need $1,000. You don't need an iPhone. You just need people around you who love you. Kana ukatoti ndiri kusacrifice gumbo rangu riri kugwadza iri, regai ndinoona family yangu vosvika vokuudza kuti uri Satan akadzingwa kudenga. Munoziva here kuti zvoreva izvozvo. The devil was so evil such that he was chased away from heaven. Wainyengera dzimwe ngirozi ndokubva wadzingwa. Vanhu vekumusha kwenyu, vanhu veropa rako, these people with your DNA, they are the ones who are telling you that you are a devil. Those words, they stayed in my mind up to today. 20 or 30 years later, I still remember those words very well. And one thing about people who have hurt you before, they play victim. They don't honor up their actions. No. When you talk about it, you are the one who's wrong. You understand me? You are the one who's wrong because you're talking about it. You are telling them, good guys, asaba makakanganisa. But you know what? Even you are the bad person. You are the bad person because you talk about it. You're supposed to forgive and forget and love and continue with life. So one thing that I learned from this was you must never force relationships. Pausingadiwe, it's okay. I've told this story because Danchenda back to this boy. When people, they don't want you, when you have overstayed your welcome, it's okay to go. It's okay, guys. Kati, yezvo bhuti vangu nemukadzi wavo handidi, mai vangu ndakazodai, ndakatozoenda. Kunoitei. Leave them. You don't want to embarrass yourself. Ndakadzidza kubva ipapo kusvika nhasi, I learned my good lesson. Kwandisingadiwi, handiendi, kwandisina kuinvitwa handiendi, unonodzingwa saSatan akadzingwa kudenga. Right. Tokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Ndoda kungoti kana kuri kuti imimi makanditerera. Baba kana kuti amai amu makarambana. Handizivi hangu. But can you try to make things, handisi kuti dzokera naye, mukozva ndikutaura. Pane papaona zona kuti isusu let's agree to disagree. Iwe nena hatimbofi takawirirana. But this woman or this man is the father of your children. And vana vanodawo baba vavo. Vana vanodawo mai vavo. Vana vacha graduate.
We expect both parents to be there. Ndakati pandakataka kuya kuno South Africa ndakashamisika kuona this neighbor of mine. So this neighbor of mine ane murume wake nevana 2. First born ina baba vayo. Saka iye aitonditi mai mwana tinoenda sekuti kumaconsultation kana kuti graduation kana kuti babavo vemwana vanouya nemukadzi wavo uya anoendawo nemurume wake vosvika vogara voklepa kana kuti praise giving day mwana otora mapikicha nababa ake mwana otora mapikicha namai vake voenda. Be there, just learn to be there for your children, full stop. Kwete kuda kunotukana nekugwa nekudi munokura muchicreata maronda muvana venyu. Do you know kuti zvinorwadza sei kuona vabereki vako vachigwa? Do you know? Zvinorwadza, zvinokonzera confusion muvana. Zvinoita kuti vana vazova mhara patsetse kana vakura because vanoita rebellious because vane zvinhu zvakawanda zviri mupfungwa dzavo that no one can talk to them about, that they cannot open up to anyone. They will just deal with it alone. Vagoita rebellion, vagopenga, vagoita hanzi mumajere 90% evanhu vari mumajere. There are people who are coming from broken homes. So today what I'm saying to you is, even if your home is broken, try to be there for your children. Vasingadiwi. Imi vasingadiwi you know, when people don't want you, don't force relationships. My parents munono wakakwana. Kwanai. Anditi, ngatikwaneze vanhu vakuru. Let's make things right with our children. Nema in-laws said. Because these people, they are going to be there in your life for the rest of your life. Anditi. All right. Dr. Nene kona chironga kwa maita. Mwara kuitire zvakanaka. Chadzoka zvakare muzara mangwana. Chine dzimwe nyaya ndatenda. Bye bye.